Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paTerare 263 pano pade kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wetina on that notification bell kuti pese patinora tidzoka neamwe manews updates uchange uri munhu wekutanga kunge uchimawana panapo cheko uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka please subscribe and turn on the notification bell. That like this video zvinobatsira kuti video rino rifambe kune hama neshamwari. Ndatiri pinzei 200 likes before 1 hour. Muri yeZimbabwe nyaya nezvomuzuva ranhasi inyaya yaMaloti. Maloti akabuda kupodcast yaDJ Sparks achitaura hake zvaaitaura maererano neinterview, but zvisinei nyaya iyi yazosvika pandichakuisirai video. Ndichada kuisirai audio ndozokuisirai video zvataurwa nevakuru vemapurisa ndatinzwezvizere. Muri yeZimbabwe hazvina kumira mushe tauya takagukuchira guwa riri kupisa remwanasikana uyo anonzi Maloti Rose, vazhinji tinomuziva nekuti Mai Hulengende, uyo ari kutarisirwa kunzi ari kufanira kusungwa aendese kuSouth Africa uko kwaakasiya apara mhosva mugore ra2017 yerobhari achishandisa zita rekuti Namatai Bobo. Mumwedzi mishoma dzapfuura pakatenderera post yairatidza kuti mwanasikana uyu ari kutsvagwa nemapurisa emuSouth Africa, asi vanhu vakangozvitora senyaya iri simbu uye vakati sezvo iye akatiza akaenda kuZimbabwe nyaya inogona kungorova sezvo iri nyaya yekudhara. Nokudaro muzuva ranhasi Deputy Commissioner Paul Nyati vatsanangura vachiti ivo vari kumirira kunzwa kune vekuSouth Africa kuti vacharequesta here nyaya iyi. Vakangorequesta chete vari kubva vamusunga vobva vamuendesa ikoko kuti anoripa mhosva yake yaakasiya apara. Maloti akaenda kupodcast kwaDJ Sparks uko kwaakasvika akatanga kutaura mashoko akawanda uye akatsanangura achiti pana minister akataura zita rake mudare reparliament uyo waari kuti ari kuda kuona face to face kuti anyatse kumutaurirana naye uye vachitsanangurirana face to face vachiudzana zvaaitaura mudare zvekuti nenyaya dzemadrugs. Nokudaro pamwe ndizvo zvakaita kuti musikana azonyanya kuda kutsvagwa. Muri yeZimbabwe mwanasikana uyu apinda bhizi vanokwanisa muna matrail nokuti nyaya iyi kana akaenda kuSouth Africa akasungwa anosvika akatadza kupabuda nekuti mhosva yerobhari yaakapara iyi inotori mhosva hombe. Nyaya iyi vanhu vakange vaitsika-tsika vachifunga sekuti sezvo iri nyaya yakaitika kudhara inogona kudaro yashayiwa basa, asi zvatozobuda pachena kuti mhosva hairovi uye musikana anogona kungonyura kana nyaya idzi dzikaramba dzichifambirwa semafambirirwo adziri kuitwa. Uye tiri kuona sekuti musikana akazviparira apo akanga aenda kupodcast. Dai asina kuenda kupodcast uko kwaakanga achitaura mashoko akasiyana-siyana uye achitaura nezvimwe zvisingaite kuti ataure pamberi pevanhu. Muri yeZimbabwe sunungukai kukomenda, tisanganei mucomment section. Tapota musakanganwa kulaika, kufollowa, kukomenda pamwe chete nekushare. Izvi zvinotibatsira kuti video redu risvike kure kune hama dzedu dzisati dzariona. Ngatisanganei mucomment section tinzwewo maonero enyu uye zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. As a therapy, have you received a formal request to arrest Maloti Rose? When we spoke last time, we were waiting for the South African authorities to make a formal request. And remember, we are all part of the International Police Organization, officially known as Interpol. We are also part of SAPOCO. So, recently, we have been having these extraditions where Zimbabweans who committed the offenses in South Africa, they have been surrendered to Zimbabwe after the due process of the law had been followed. Remember, we still have the Vumboni brothers, those who were involved in the EcoBank US 4 million heist. We are waiting for them to be extradited after the due processes have been followed. And in the case of Maloti, once the formal process has been conducted, I can assure you, the Zimbabwe Republic Police, even the government of Zimbabwe, will not hesitate to hand over Maloti as long the formal processes have been done. So that is the issue which is at stake. You see, but we need concrete confirmation that she indeed committed a criminal act in South Africa.
Like even last week, and we've got this guy who killed his wife in South Africa, who was surrendered the last week at the border, and he ran away to Zimbabwe. And the South African authorities followed the due process of the law. So we met at the border. Our team met with the South African police side, and then we duly handed over this man so that he can face the due consequences of the law in South Africa. So what it entails is, people should not fool themselves and think that they can commit a crime in Zimbabwe or in South Africa or Zambia or Mozambique and then hide in any of these countries. The law is the law. Remember, there are international laws to be followed. So I think that's another area which you also want the media to assist us, to educate Zimbabweans, to say, when you go to these other countries, behave. Honestly, they must behave. Because if they commit offenses and they think that they can run away to Zimbabwe to hide, no. Once they are identified, they will be arrested. Once the due process of the law is followed. And same applies to foreigners. When they come to Zimbabwe, they must also behave. If they commit criminal acts and think that they will get away with it, they'll be arrested. So no one is immune from arrest as long as they have committed a criminal act. Next update yemkomana uyo yemwana uyo akafa zvisinganzwisisike. Ndichakusiyirei muchiona video. Wapedza kuona video tozvolofuka comment section. Inza hatirari ndiri pakumhanya news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vamwe vanoti hatirari tikutenda neiko news updates auri kutipa ayaya. Ndinongoti wanzai likes pa this video ende usaskipika video kaya kanobuda kakanzi sponsored ndo panobvawo mari dzedata. Mashila. Kunzima vakiti nyaya dzacho hadzisi kuzopera hama neshamwari. Nhasi tirimo muguta reGwere kumusha weMukoba. Vazhinji vanongokuti kwaMupuzarima. Asi zuva ranhasi tiripo pane hama neshamwari dziripo dzisiri kufara. Nyaya iripo mapedzero akaitwa basa remudikani mwana mudiki ari kunzi ane makore 5 uyo azochengetwa muzuva ranhasi. Nezuro zviripo zvakaita kuti mwana atadze kuradzikwa. Ndezvipiko zvakaitika? Takurukura nagogo vemwana mushakabvu vachititsanangurira nyaya iyo isiriwo kuvabata zvakanaka. Mama ndowisisa kuti ndimi muzukuru wemwana atisiya. Tongoramba tichingoti nenhamo dzamasangana nadzo. Haiwa zvaonekwa. Zvisinei nhau yatafambira pano inhau ine chekuita nemafambiro akazoita rufu rwemuzukuru. Tingada kuti mutirondedzerewo zvakazoitika tichitangira kubva mwana atisiya. Inini ndoitwawo Mai Shumba. Ndinogara ndiri muwadhi ye9 ndoma ndinogara. Ndiri mbuya vaatipaishe Ndlovu varinovaiya vatisiya. Saka takasangana nedambudziko rekuti muzukuru wedu akatisiya nemusi wechina. Kumapasti 3 zuva ronovira. Ndikatofonegwa ndiri kumusika kwangu ndobva ndauya. Asi pandakasvika ndakasanganidzana nemukwasha ane polisi achiti ndaripota kupolisi ku1 kuti mwana wangu ashaika. Saka ndo vari kubata basa. Saka takasanganidzana nenhau yokuti polisi yakauya ikati havana kutitsanangurira kuti chii chiri kuitika. Isusu takangoti sezvo taisa nhau pavanhu vemutemo zvinhu zvose zvakutotifambira zvakanaka nekuti sevanhu vaiva neshoko nekuti atipaishe hana umbogara amborwara zvenguva refu kunyangwe neni ndanisina kutombozviwa kuti hasikuwa zvakanaka. Saka chinhu chakandibata asi chakazonyanya kundirwadzisisa inhau yekuti pakatogwa mutumbi wemwana polisi yaivepo ikati iyo pane vakomana vachauya kuzotakura mutumbi wemwana. Saka vakomana vakatakura mutumbi wemwana hatina kuziva kuti yaiva funeral police. Saka takuda kuteverera mutumbi wemwana isu tatakazivisiwa nepolisi kuti tiri kutakurirwa for free. Takazowana tava nemacharges akudiwa kuti tigone kutora mutumbi wemwana wedu. After tada kufamba tichitsvaka funeral police kuti ikwanise kutichengetera mwana wedu. Saka from there it was Friday mwana vamutora china manheru. Takaendako ku Valley side
tikasvika tikataudzana navo tikati isu tauya kuzotora mutumbi wemwana sezvo takatenderana kuti munochengeta for free but iko zvino tinoda kutomuviga. It was that very day nemusi weFriday. Saka tadaro veValley vakabva vatiti aiwa imi hamuchakwanisi kuti muchitora bhodhi yemwana nekuti isusu takuda mari yedu yatakatakurisa bhodhi yemwana nekuti tamuchengeta kubva zuro kusvika zvino. Saka takuda amount yekuti tibhadharwe. That was amount of $220 yavaida that moment. Tikati isusu hazvisizvo zvatatenderana and hatisi kutokwanisa kuti titowana mari yacho. Saka pakabva patanga kuita makakatirana kubva ipapo vakati isusu tiri kutoda $370 kuti tikwanise kukuchengetirai mwana wenyu asi bhodhi hatisi kuzoreleasa kana musina kutipa mari iyoyo. That was vaiva vatora mabirth emwana nefomu rarafilwa nepolisi ndo vakangoritora. That very Thursday hatina kutombokwanisa kubata fomu lepolisi iroro rekuti hatina kutomboziva kuti ndo vanaro nokuti isu vakangotiti tipei birth remwana ndobva tatovada. That was tichifunga kuti vari kushandidzana nepolisi but mafambiro akazoita nyaya yacho takazoona kuti polisi vakati ivo isusu hatisi munyaya iyoyo iyi yava nyaya yefuneral police. Ndopatakatanga kuita machallenges akawandisa pamusoro pemari nokuti isu tatisina kana senti ende tatisina kana mari. Tikabva takwesenana nepolisi kuti ko makaregerei kutaura dai tatsvaga yedu mota yatinoafoda kuti titakure mwana nekuti isusuwo sevabereki vemwana takatarisira kuti sezvo taudza polisi nyaya yedu vachatidzosa bheki nyaya kuti aiwa isusu hatina chifambiso chitsvakai henyu chifambiso tinde nemwana kugeneral asi hazvina kufamba sekudaro. Saka kusvika tazokundikana nenyaya iyoyo ndobva tanoudza kansela vaparadza tikati kansela tasangana nenhau iyoyo kuti funeral police yeValley ikuramba kuti releasera mwana kuti timuchengete tisina mari. And that Saturday takakwanisa kuti tinodeposit amount of $160 ndo patakapuwa mabirth. Without that figure vavasingadi kutipa mabirth emwana. Saka mapuwa mabirth emwana 160 yanga yakukwanisa kuchengeta mwana. Yaichitoda kutopiwa yanga yasara yacho. Exactly. Vaitoda kuti titope tatasarigwata tambochema nawo kubva pa370 vakasvika pa300 saka tatine balance ye140 vakangotiti tinokureleaserai birth nepolice forms kuti mukwanise kunogadzira burial order. Okay. Apa pavakanoti tinogadzira burial order vavati kana taenda kugovernment complex tidzoke tichivadzosera burial order. Saka patakazosvika kuburial order vakabva vatidzidzisawo madzidzisiro avakatiita vakati aiwa imi muchiregai kudzokera chiindai neburial order kupi kumba then mozonotora bhodhi yenyu nemusi weMonday. But nemusi weMonday wanga wava musi wechingano? It was Saturday. It was Saturday. Sunday hatishandi. Sunday asingashande ndimi kana kuti ndeve funeral? Sunday is just a holiday saka takangokoshesa kuti sezvo riri zuva rekunamata tisabata basa nezuva iri. Right. Kuda kwenyu kwete kwavo. It's okay. Saka madzokera nemuvhuro nezuro zvakanofamba sei? Tadzokera nemuvhuro nezuro. That was Monday. Takakwanisa kuti sezvo isusu tichiziva kuti nyaya iri kutiremera tikakumbira kansela vaparadza kuti vaende nesu. Then kansela vaparadza ndo vakanotisanganisa vakauya namama mai meya ndo vakanotimirira kuValley kuti tikwaniswe kupiwa bhodhi at payment plan. Nemuvhuro. Alright. Ndinowisisa kuti nezuro makapuwa bhodhi asi hamuna kuzokwanisa kuchengeta mwana. Exactly. Chii chakaitika? Monday yanezuro takamuka tikanosangana nana kansela nana mama memera kuValley offices. Asi tasvika ikoko takasvika mangwanani tikataurana navo zvakanaka tikatendera kuti mwana tomutora bhodhi yedu toitora na2 to half 2 ndo time dzavakatipa ivo tatenderana tose tiri pamwe chete vakati it's okay. Asi tazoindako takasvika hongu takawana vose varipo tikatoinda tose kunotora bhodhi kuDoves. Asi tasvika kuDoves vakatosvika vakati tigare muchapeo. Tagara muchapeo vakati chiuyai muidentify bhodhi yemwana. Tikaenda zveshuwa tikanoidentifya bhodhi yemwana tikaona kuti mwana ndewedu zveshuwa. Vakati chibudai henyu takuda kuti tisare tichigesa mwana ndobva tabuda.
tabuda kudaro vakazotidana kwechitu patakuinda kunoona mwana wedu adresewa aisiwa mucoffin. Tasvika ipapo pacoffin ndo patakatanga zvekuwana another challenge yekuti takati tichiti tivhurirei mwana vaingoda kuti tingoona head chete nechest. Tikabva tati tokumbirawo mutivhurire kupi kumashure. Pavakazovhura kumashure it was by force by that time. Takabva tawana mwana wedu akapetewa makumbo zvekutoti akaita semunhu akatofugama chaiko. Ndo pakatafonera kansela kuti ndo zvatasangana nazvo. Alright, ivo chikonzero chavo chokupeta makumbo emwana chaiva chei? Vakati coffin idiki harisi kukwana, and that challenge yekuti coffin idiki tatatombotauridzana navo tichiri kumaoffices. Tikatovaudza kuti coffin ramuri kutora ka mwana wedu hakwani, asi vakainsista kuti aiwa ndo size yemwana ane 5 years. Vakatotora macoffin iwawo ari 2. Asi ose mwana wedu akanoramba kukwana to the extent yekuti ivo vakatoda kuti tibelieve kuti mwana akwana ndobva vamupeta makumbo. Tabva ipapo takazodii makazogadzirisana sei nyaya yecoffin kuti maybe rufu rwemwana kuendere mberi? Tabva ipapo takatonetsana kutaura chokwadi pamberi paMwari. Takanetsana nawo, taiva na driver wataifamba naye ainzi Vankomo. Ivavo ndo vakabva vatitora inini nehusband yangu vamwe vakasara uku kuchapeo. Ndobva vauya nesu kuValley Side offices. Asi tasvika ikoko vakangosvika vakapaka iye ndobva atiza. Hatina kutombobvira tamuona kubva ipapo kusvika ndinhasi. Ndobva tapiwa another driver. Driver iyeye ndiye akahotitora akaenda nesu kumutapa kunotsvaga coffin. Another coffin. Saka paakasvika haana kusvika kuti atsvake kuti rakakura sei ochi, akangoti takungotsvaga coffin rinokwana mwana chete. Then after that ndobva tatora coffin iroro takudzokera kunotora mwana kudives. Ndobva vasvika vakangomuchinjira mucoffin iroro tikatouya kunoko. Saka tauya kunoko takazowana challenge kuti tikone kumuviga futi necoffin riya nokuti rarakurisa gomba rarachegwa rari ridiki. Saka zvakatipa machallenges akawandisa zvisingamboiti. Alright, sanya yegomba makazoipedza sei? Aiwa, yegomba it was not a problem. Makazochera rimwe gomba kana makazonotsvaka rimwe coffin futi? Aiwa, regomba kansela vatotibetsera kuti titsvakirwe rimwe gomba. Asi coffin harina kuchinjiwa. Tangorasa mwana wedu ari mucoffin iroro hombe. Saka tinozoti kana matora mutumbi kazhinji kacho teta kutonoradzika kana kuti teta kumuchengetera mumba. Imi makazodii manje sezvo makazotora nezuro zuva rarereka? Zuro patakazotora zuva rarereka tichibva kuDoves takangonanga kuno Cemetery. Tine high hope yekuti tonochengeta. Ndobva tasanganisana nechallenge iyoyo. Then tasangana nechallenge iyoyo takabetserwa nababa vaparadza ndo vakabva vatipa eplan yekuti zviri nani kuti mwana asadzokere neveValley Side asi timuchemere tivatewo tichimuimbira tiri paClubhouse. Chinova chinhu chatakafarira tikatenderana navo kuti tiite sekudaro. Aiwa, tinotenda. Mashoko ekupedzisira mungada kupa kune vakanga vachifanirwa kunge vachibata basa? Tinoona zvakare kuti nhasi munenge mashandisa motokari yerudzi yeHonda Fit. Iyo motokari nevanofanirwa kunge vachiita basa iroro avapo. Exactly. Zvaitika ndezvekuti kuzotishandise Honda Fit vanhu veValley Side vakatisira namba dzavo nezuro driver wataiva naye. Asi it's not the contact yake yaakatisira. Hatitozivi kuti ndeyani contact yakatisira. Then patavafonera nhasi nokuti tazotora namba pamapapers ava vakatisira. Ndopatazotora namba. Ndopatazovabata. Vabva vatumira hatitovazivi vavatumira asi iya yakanzi First Helpers Funeral. Ndo vazouya tikabva tabetserwa nakansela vakati imimi hatikuzivei chibvai pano. Saka mota yatakatakurisa nayo chituna imota yakansela. Ndo vazotipa offer for help kuti tikwanise kuchengeta mwana wedu. Aiwa, tinotenda mai. Ndofunga mazvinzwa zvataurwa neveukama, ndofunga mazvinzwa zvataurwa nagogo vemwana. Panika kusafara karipo munhau iyi. Zvakadaro regai timbonzwawo vacho
divi revafanirwa kunge vachiradzika mutumbi kuti vanoti kudii nenyaya iyi. Makadi Valiside. Tiripo makadi. Tiripo ndiri kufonawo ndiri kuGweru. Ndoshandawo semutapi wenhau kuredhiyo yemuGweru inonzi 98.4. Yes. Tine vabereki vanga vachichema kuti Valiside Gweru kuno yakapeta mukomana wemakore 5 kuti akwane mukofini. Zvarini? Zvanezuro. Ezuro. Pane mukomana wemakore 5 anonzi Atipa Emlov akashayika. Ivo vakabva vamupeta vakamuisa mukofini. Oh. I don't know anything about that. I would have to investigate. All right. Zvakanaka. Kansela ndo dzamasangana nadzo kaidzi. Ichokwadi ndo zvaitika mukati memusha weward 10. Nezita rangu ndoitwa Kansela Paradza, ndinomirira ward 10 inosanganisira Mukoba 9, 10 ne11. Right. Sezvatsanangurwa nehama dzemwana wedu Mushakabvu, mwana wakashungurudzika zvikuru, mwana wedu ane makore 5 sezvamanzwa. Saka isu tazonzwa nyaya yakutiriridza mukati memusha hatina kungopetawo maoko. Ndakabva ndadanawo deputy mayor vanoitwa Kansela Nyaradza Madzikura. Tikaudzawo MP vari kuparliament zvavo asi vaingotibatsirawo vari ikoko, nameya tikavazivisa chiitiko chiri kuitika mukati memusha. Zvakawanda vemhuri vataura asi takabatikana zvikuru nemashandiro ari kuita vanhu veValiside. Iyi haisi first time takaita problem kwa Kansela deputy mayor Nyaradza Madzikura kuward 9. Matorero avakanoita mutumbi warasta akanga ashayika kuward 9 ndiwo same zvavaita futi kuno kuward 10. Saka tiri kunyanyochema, tiri munzira kunoudzawo vakuru vedu vanosenjajwe pamukoba 1 mashandiro avari kuita. Saka isu takazotsvakawo nzira dzotibatsirane nawo tichifungidzira kuti mwana achachengetwawo zvakanaka. Tikanoita payment plan zvikambonetsa tikaguma tanzwisisana, tikagara kusimire tiri kusvikira zuva ravira. Ndikaona 5 dzachaya 6 yakunochaya ndo patakatanga kufona kuti chii chanyanyonetsa kwamuri. Bylaw redu harititendedzi receipt of Gweru kuviga munhu kwasviba. Saka vakauya tichiwa kuti paita nyaya yekuti mwana akatoita zvekupetiwa zvakatoomesesa zvinoizvira tichaita kuti titsvakewo nzira yekuti taona kuti titore matanho mwana asina kuchengetwa tingashungurudze mutumbi, asi tinovimba tine magweta atinawo tichasumuka nevemhuri kutevedza mutemo kuti zvinofamba sei kuvanhu vakadai. Valiside yakatiitira zvinhu zvinotishoresa mukati memusha, kupeta mwana muduku vachida kufoseredza kuti akwane mukofini raasingakwane. Mafidhi achiona mutemo unotirambidza takatora tinawo. Aiwa, tinotenda Kansela. Akiti Hamane Shamwari ndo nyaya yanga iri kunokwa kudivi remukoba Hamane Shamwari kwaMupuzarima uko kwa kuchiradzikwa mwana mudike, mwana atozotakurwa nemotokari yevanhu vazoti aiwa rega tichita basa kuti mwana awane akuzorora. Ndo nyaya yanga iri muno Hamane Shamwari muguta reGweru. Ndiri mutapi wenyu wenhau we 98.4 FM Millions, Elias Vasi Maginya. Kunzima vakita.